Alô? Estet. Mushe. Baby right. Mina ngachimbochengimira ice cream. Unotaura naye? Alright. Mapedza nyaya anzichi wokuya nguva zotona anditi mubvunze kuti arikuda flavor ipi. Anzi vanilla. Alright baby, tozotaura. Ndifonere Michael. Hello, it's Mike. Mushe baby wako warikuda maavo. Serious, uchaziva chitona rini? On Friday. Aifanira kuenda kuskill anditi ndozokuudza tanzi china again. Uda kuti baba isinotaura nababy. Taura kanaye sha. Hold on. Hello. Alright.